People of the internet. Nasi ndeimwe vlog futi nasi. Saka zviri kuitika nasi Saturday 26 April. Nasi kwakanyarara kunoko round quickly. It's very quiet. There's just maybe 3 other cars besides Inini. It's very quiet for a Saturday. But weather yacho, although it's not cold, it's not really warm, if you know what I mean. Saka kwakanyarara. Ndiri panapa rega ndikurakidza maonyens edu. Antimaziya patikadyara maonyeni aya. Ndicharaisa mubhedha wacho because wakuda kuraiswa. Aya maonyeni edu aya ari kubuda. Ndikamakavha nenet. Shiri dzanga dzichiita kupara imomo. But ndakufanira kumaraisa because ndikasamaraisa ari kutswanywa ototadza kunyatsokura musha. So I need to do that as a matter of urgency. But zvakawanda zvoda kuitwa panapa as a matter of urgency. Kuraisa ichi nhasi I can do that. Hazvinetse. Ndogona kuraisa ne1 level. Ndogona kuisa mabricks aya pamakona. Temporarily before ndaisa zvimapango zvakadai so izvi. Saka ndichangoti brick apa rakatanangira so brick. Then after that net rinenge rangokwira zvekutopfuurawo maonyeni acho. I'm going to have to do that. Ndikumwa tea mukatambla. Alright, saka the other thing chandiri kunida kuita, handimunoziva mapolytunnel 2 ari kumberi uku. Pane mapolytunnel 2 rewhite neregreen. Chimakachiona ichi chipiano chikazopendwa black chabo manje. Saka mapolytunnel iri rewhite neiro regreen. Saka ndikufanira kuisa madoo apa. Ndoisa doo kuti rivhurike kunge rimwe racho regreen riri uko iro riri kuseri kwestoreroom yedu iyi. Kuti ridaro. That will make things very easy. Instead yekuunzipa nekuzipa. Mazipa anofailure after some time. They will fail. Saka iri I won't have to do that iri. Because chingori chinet chikangocover that space that we prepared. Vana vasati vatanga kunyanyodyarawo panze except zvinhu zvinenge hana garlic. Izvi ndezvaneighbor wangu izvi. Ndo zvakanyanyotanga kudyarwa panze. Saka I'll show you kuti ndoda kuti dhoo racho ripedzisire raita kunge chii. Because iri ndini ndakarigadzira last year. Saka nditi muri kuona iri nehinji. Saka kuvhura you don't have to do anything nemazipi. Kungouya straight panapa. Ungovhura hinji yako wakutopinda. Saka ndikufanira kugadzira rimwe dhoo rakadai so. Nestyle iyoyi exactly. I hope I'll remember. Pamwe ndinotouya kuzokopa kuside kunoko. Because this is a fantastic door. Rinambobvira raita issue kana chichi. So this is exactly what I'm going to have to do. Ndakatenga mapranga aya. Saka ndowa ndichashandisa iwaya. This is that polytunnel. Saka ndisati ndatanga zvekugadzira zvedhoo, ndichakuratidzai mapranga acho. But there's something that I got from my neighbor Nas. Pane chinhu chaanga ari kupa paFacebook marketplace. Saka ndatochiona ndiri muliving room nepawindow kuti pane chibox icho chiri kupiwa. Chakati svibei hacho but zvekugezeka. For an allotment it works really well. This is the box. Saka brand racho iri rinozikanwa nekugadzira quality. Muri kuona Keta inozikanwa nekugadzira quality. Ichi chibox chingori chistorage box ichi. Anga achichipa mahara. Saka pandachiona ndafunga kuti storage kuallotment ndo chinhu chatinotonida. Sometimes tine zvinhu zvinogara panze like izvi mahosepipe izvi enchichi. Saka nestorage it means all those things unogona kungokanda umu. Chitori netuma gas lift utwo kuitira kuti dhoo racho rivhurike easily. Saka ndandichichimwaya mvura because chine tsvina hacho. But tsvina iyi haiwarise tsvina inogezeka. And this is plastic saka hachiore, which is good. Iyi zinc iyi. Saka hairaste, which is really good as well. Saka chakadesignwa kuti unogona kuchichengetera panze uchisitowa zvinhu zvako. Saka I'm really glad kuti I got this. Aisa pamarketplace but kana paine munhu ari kuda chinhu ichi tora mahara. Saka ndabva ndangochitora, mota yanga yakatopaka futi padhuze. How convenient. Kungochitora nekuchiisa mubhutu. 20 minutes later chakuno kuallotment. But ndadzosera hangu mota yacho yandashandisa kuchitakura.
because yanga ichidawo kuita zvimwe zvinhu. Saka ndichangoramba ndichangochimwaya mwaya ndaseta up hosepipe yedu iyai nekapampu kedu ndakaisa mubhaketi handina wakaisa mumugodhi. Saka sometimes tinodai so patinenge tichishandisa mvura yeumu directly tinongoivhurira umu. I could have equally put the pump inside each, which we've done before, but ndokurasika kwakaita chimwe chifilter chepump yedu. Saka now I prefer kuisa mubucket umu. Saka ndongovhurira mvura imomo ndoisa on, then ndakutogeza nekuside hosepipe. So that's what I'm going to be doing for the next maybe 5-10 minutes. Ndongotiti wa chichioma hacho muweather umu. Ndotanga kutarisana nezvekuisa do, maybe not 2 today, maybe just 1, but aya mapuranga acho andikatenga ari 4. If you remember, I bought them pandikatenga postcrete. Saka ndakatenga mapuranga aya 4 nepostcrete yandikatenga last time yataiisisa mapila aya elid remugodhi. Mapila iwaya ari 2 akabata lid remugodhi. Saka anonida kupendwa because zvinhu zvacho zvikasapendwa, especially iyi wood inenge isiri treated iyi inoda kupendwa. Saka ndichatanga ndagadzira madoo acho, then ndogona kutomafita ndozongopenda apo, kana kuti ndogona kuzongomapenda panze. Normally kana ndichipenda ndongomararisa pane izvi 2 izvi, then ndopenda paanenge aoma ndofitira doo. Saka that's for today. Then chingokuratidzai bits here and there, but ndo urongo hwanhasi. Our water is low.
So guys, I've changed my mind. Ndafunga kutanga nekuraiza net iri. Ichi ndo chandei ndichizorovesa ichi tumapango twacho. Chakurakidzai tumapango twacho. But I think ndakaraiza net iri, at least maonyens ayatanga kukura. Zvimwe zvese zvinogona kuzoteera hazvo mumashure, but ari kutoaffectwa. So I'll raise this net, then we'll take it from there. Zvakawanda zvinhu zvinenge zvichida kuitwa kunoko. Saka for today ndakaraiza net iri. Still madhoo ada kugadzirwa. And crew rangu riri kudhilawo nezvimwe, saka nhasi ndinenge ndingori by one. Vati pamwe vangaway, but I doubt that. I would prefer kuti vasote zvavari kusota izvozvo. Ndodhila nekunoko. Yeah, so this is where we are. Part of the door frame is up. Well, not the door frame, the door. Unfortunately, I ran out of batteries, so I couldn't film most of it. But I've been cutting the planks just down there and linking them up and whatnot. So I've just put that hinge. I'm going to have to put another one on top, then another one in the middle. So I'll carry on.
Okay, guys, this is where we got to. So the door is nearly done. What's left is to just attach the cover to that door frame, to that door. And I'll probably have to do that tomorrow because it's a bit late now. It's just after 8. And hopefully it should take me probably another 20-30 minutes. Then I'll have to paint it. Then that's it. I still have the paint. And it's wood treatment as well. So it will do 2 things in one. But yeah, that's come out just as expected. So I'll have to close the cover, then cut out the shape of the door whilst the cover is closed, then attach the cover to that frame and to the door separately. Then we should be good. But I'll do that after painting the door, just so that most of the paint won't go on the actual door. So that's it. It opens nicely and closes nicely as well. Otherwise, that will be easy access into the polytunnel, in and out of the polytunnel. So these polytunnels, they don't come like this, but I've had to reinforce it because it's one of the cheap ones. But now it's as strong as they can be because I've put those wooden posts, attached them to those scaffolding boards, which are also attached to those. So that's what makes it really strong. It's reinforced. So the only thing that can go wrong is either the scaffolding boards will rot or the cover itself. But the covers are not that expensive and it will be easy to change the cover. Probably 30 minutes. But it's just undoing this one, unscrewing the buttons at the bottom from the outside, then attaching a new one. So I quite like the way it's come out actually. So that's the door from inside. I've had to put this piece of plank to stop the door from opening inside, from coming inside the frame. That wooden bit was doing the same thing though, because I'd put it right at the edge, so it wouldn't have come far in. That's a job well done in my book. So see you guys tomorrow. Thanks for watching. I'll continue this tomorrow and I'll get more planks to do the door for next door, because we will need to do another door for this one. Exactly the same thing that we've done for that one. So I'll close the covers now, pack up, and that will be it for today. Thank you. Bye.